Baba muchiona tauya panapa kudai tati a regai tiende timbondoonawo landlord. Ha mwaite zvakanaka. Ya. Ha mwaite zvakanaka. Napo tinofanira kugara teionana. Eh, Ndio zvakanaka. Nyaya yatauya nayo baba ndiye kudai. Ah, mumba umu hamunomira zvakanaka nenyaya yemakonzo. Isu hatidi kurowa imbwa takaviga mupini. Patakauya panapa I think makaita era yekusatitaurirawo kuti pano pane makonzo. Makatitaurira mukati panapa wanangu zvamauya mvura inoda kubhadharwa magetsi anoda kujuswa mukatiudza mitemo yese pano chiwanzo chinofanira kutsvairwa Exactly. handiti ka Yeah. but nyaya yemakonzo hamuna kutitaura kuti pano pane makonzo izvozvi izvi masofa angu apera kudyiwa dyiwa nemakonzo hembe dzekubasa chaidzo chaidzo dzadyiwa dyiwa hembe dzangu ndakuita loss asi every month mari yenyu ndinokupai. Haa papo igwinyiso hapana pawakambokorere kundipe mari yangu T1 and neniwo vanhu vanotondiyemura kuti mutape chatibwege mwakaona vanhu venyu vakanaka hino apa manje powouya napo nyamashi apa apa hazvina ndaa ngatichidai hona T1 shuwa iwewe makonzo aya wakaguma ari pano ndikukuona manje ndikuzvinzwa makonzo aya ainge ari pano haainge ari pano manje iwewe eh, chati achikumbirawo kuti hai hawakaguma ari pano wochitodzidze kugarisanawo nawo makonzo chamunorwa nebeta wakati tambai mwese mujairane Nai nai baba muri kuti chiiko imi? Ndiri kuti Aiwa zve amuti ndiri kuti kakuti ini ndochijairirana nemakonzo achindidyira hembe. Ndojairirana nematambe mese mujairirana nemakonzo. Wona zve T1. Ininiwo maurayele nzo makonzo. Ah, ma very very. Wona manje iwo. Inini kuti ndiuraye makonzo aya. Eya ndingada kuti ndimauraye asi mwoyo wangu unorwadza kuuraya makonzo ngokuti kana bhaibheri remene rakazviramba rakati hai musauraya. Aiwa inini inini ah. Unotoona kuti wani unotochema hako nenyaya yekuti ichi chichi wamboti waone Ah? Ah. Ah, maviri amazukuru aikoza nepafriji aya haasi kuonekwa mazuva ano akazvara ijwi riri mumasofa akazvara kuona timu iyeyo yobuda kufamba kudaiwo Andopochaona tichapinda Ah, mawana. baba. Ini hangu chichemo changu na landlord. Kana mati mamusi kuda kuraya makonzi enyu. Chimabaya madhepo asara machibereka because ah akazikana kutosadza kana makeji 5. Mavherivheri. Unoronza kuti ini ndakaenda kuchikora here chemanesi chokuzobaire dhepoti makonzo? Haiwa harinzi dhepoti. Rinonzi dhepo ndomufanira kubaya makonzi enyu kuti asaramba achibereka. Izvi izvi T1 mukatuma kungopfeka zvemufananidzo kuti yakuzara tambo kuno kumwe kwose kwadyiwa nemakonzo. Ah. Ah, ini ndiri munhu ndiri nani ndiri munhu mudzimai adzimai adzimai ose akarumwa rumwa makusina chinhu kuchina vanoenda sekurwadza andikuzviona aiwa ini izvo toita ndi one ini 3 months handisi kubhadhara rent kusvika makonzo ngaambobhadharawo Ah, aiwa aipo yomwopinda naye makonzo ngaambobhadharawo rent ngwariraiwo zviro zvenyu imi moti makonzo acho anodya chikafu chedu Eh. Ah? Otidyira futi hembe. Ehe. Aiwa. Odya mune zvipfeko zvemukati handi kujairira ko. Nezvipfeko zvemukati futi. Aiwa. Aiwa. Aiwa, izwai zve. Nyangwe kuti wache unika pa ndakutonyara. Ndokukumurira here Aiwa, baba? aiwa, Aiwa. Ukadaro kumvura Aiwa, inayi. Munyatse kuona. Ukadaro kumvura inayi. Ndatopedza isi 3 months hatisi kubhadhara rendi pano. Makonzo ngaambobhadhara. Mungarekere kubhadhara rendi ka? Makonzo ngaambobhadhara. Alright, nomukombidze njira ijoni. Hapana. Alright. Kunyanya iwewe nokusikire nyimwe yemudziso iwo.